Maria Zuckerberg yoita kuti vana vapengereke. Taiti naKiki vovhura hombe kuFacebook. Ndinokugamuchirai zvakare pano paZim Witness TV patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika kusanganisira nepamasocial media platforms. Muzuva ranhasi ndadzoka zvakare nenyaya yaTaiti naKiki avo vashekesa intaneti nevidhio ravo iro riri kushorwa nemunhu wese achiti izvi zvanyanya zvaakunyadzisa. Taonawo Taiti achibuda pavidhio akagara pachemba asina kupfeka. Izvi zvashamisa vanhu vazhinji kwazvo, zvaita kuti vanhu vasvike pakubvunza kuti vane hama here vana ava. Then vamwe ndivo vari kublema Kiki vachiti zvese izvi iidea yaKiki, ndiye anofunga izvi. Vamwewo ndivo vari kuti let's report kuti peji iri rivharwe. Vamwewo vari kuti Maria Zuckerberg ichationesa zvakawanda, tisingazive hedu kuti zvii zvakawanda zvatichaoneswa izvozvo. Zvisinei hazvo, Taiti ane mashoko aakataura pavidhio raairatidza their monthly earnings, achiti vamwe vanhu munongoti maka nekutituka hedu asi hatinei nemi uye hatikuzivei, zvichireva izvo kuti zvevanhu vanotaura haanei nazvo. Akaenderera mberi achiti handingaudzwe zvekuita nemunhu nekuti tsika dzenyu hadzisi dzedu. So mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yandanga ndauya nayo muzuva ranhasi. So tell us in comment section kuti munoti kudini ma-content creators enyu aya. Ndokutendai nekuva nesu pachannel ino. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei panyaya inotevera.